Holy 10 otuka Enzo anyora kuti Zimdancehall kangiva kanozongofa pa Instagram status yake. Hi guys, welcome to our channel T-Fast TV. Guys, as you all know, Holy 10 na Enzo vanenge vanoswera vachingonetsana. Last time vakambonetsana vakarwa zvatinoziva vakatanga kuita madhisi emasong. Saka this time vadzoka futi. Holy 10 naye apindurawo Enzo adedzera kuti kai kangiva kanozongofa achireva ngoma yaEnzo yaya kangiva yakanetsa. Saka guys, I don't know kuti munoti kudi, asi vanhu vataura zvinhu zvakasiyana siyana. Vamwe vati it will end in tears, vamwe vadedzera kuti uyu anoda holy 100 vachireva kuti anoda panga naye. Asi don't forget kuti last time pavakatukana it seems as if Holy 10 ndiye vachidyiwa because Enzo akauya nemamwe mabhazi avasina kumira zvakanaka. Saka I don't know guys, because vanhu vanove vachida zvinhu zvakasiyana siyana. Vamwe vakati Enzo ndiye awina, vamwe vakati Holy 10 ndiye awina. Saka imi ndachikumbira kuti mucommente down below mutudze kuti munoti kudini nyaya yakuitika. Vamwe vadedzera kuti aiwa taneta nezvinhu zvenyu izvi, please register to vote because zvamuri kutaura izvo hazvina kunaka. Saka I don't know guys, please don't forget to subscribe to our channel. Ndo nyaya iripo. Enzo na Holy 10 vatanga kutukana guys, hazvina kumira zvakanaka. Enzo atodedzera kuti arikuda kubura ngoma iri kuuya very soon. Saka which means tiri expect ama dis versus dis, Enzo versus Holy 10. So please don't forget to subscribe.